Superintendent Hoya Mtuke, ndiri Staff Officer Rehabilitation and Reintegration Ash Metro Province, Harare Metropolitan Province. Nhasi tinotaura nyaya yeFamily Week yatingati muchivanhu zuva remhuri. Zuva remhuri rakauya sei? Rakauya nedonzvo rokuda kuti tibatanidze mhuri nehama dzadzo nevasungwa vedu vari muno mujere. Zuva iri rinosiyana namazuva ese atosangana nawo, zvikuru sei mavhizita atinoita mazuva ese asiri eFamily Week. Munowa muine mitemo yakasiyana siyana inoratidza zvakasiyana siyana sekupinda kwavana mumajere. Asi Family Week ichiuya yakauya ine chinangwa chekuti munhu wese ane chido chokuuya kuzoona musungwa ngaauye. Mhuri yose ine chido chokuzoona baba kana mai vakasungwa kana mwana akasungwa ngavauye. Hasisi kuperera kumhuri chete, zviri kuenda futi nekuhama dzimwe dzakatikomberedza kuita semastakeholders, anga machechi organizations vane chido nokushanda navasungwa nokuda kubatsira vasungwa. Ndonguva yekuti ngavauye vazowana mukana wokukurukura navasungwa. Chinangwa chikuru chedonzvo reFamily Week ndechekuti kuvaka zvakanga zvirikuda kufa kana kuti kudzuridza zviri kuramba zviripo, yatingati existence of relationships kana to amend broken relationships dzemhuri. Inopa mhuri mukana wokugara pasi nababa nemwana kana namai vakasungwa vachironga upenyu hwavo nezvinofanira kuitwa vana vari kumba. Saizvozvi tichiona muno muri kuti muri kuuya vanhu vakawanda zvikuru sei. Ndambosara ndichiti mamwe mavhiziti edu anosiya vana, but iyi iri kuti chero mwana anomwa, chero zera ripi remunhu ari panze anoda kuuya kuona musungwa ngaauye akasununguka. Chinangwa chacho ndechekuti chinopa vasungwa vatinenge tinavo munomu pfungwa dzakanaka. Vhiki rose saiyoyi yatanga musi wa 6 nezuro kusvika musi weSunday, musi wa12 April, every day vasungwa vanhu vachiuya kuzoonekwa. Hakuna kunzi makamuona nezuro hamuuyi, aiwa, munogona kuuya every day, zuva rose rine mazuva iwaya 7 akatarwa yauya kuti munye kuzoti kuzovaona. Uye kana muchiuya kunoku panongodiwa chitupa chako, chikafu chese chamunoda kushandisa munomu chirimo, munouya motengera kunoku zvese zvamunoda zooneka muno mukati, hatisi kutora makuti foods kubva kudzimba. Right. Nezuro chichitanga nezuro chirongwa ichi chakatanga chiri pakakwirira chaizvo, yatingati pa high level, nokuti ndofunga zvakakonzerwa nekuti yanga iri Easter Monday, saka vanhu vanga vaine mukana, vazhinji vanga vasiri kumabasa. Saka nezuro takawana uwandu hwavanhu vakawanda zvikuru sei seH Metro, majere ari muno meH Metro anosanganisa psychiatric unit, chigroup maximum, chigroup farm, chigroup female, Harare Central, Harare Rimani neKendaki. Takawana vasungwa vanosvika 1496 vakavhisitikwa nazuro vasungwa. Vanhu vakauya kuzovisita panapa takaona 4132 ndo mavhizita akauya kusanganisira vana mai nana baba. Asi baba nevababa madzimai ndo anga akanyanya kuwanda, vanga vari almost 2000, vana baba 1000 point chakuti, vana 1100 chakuti, kureva kuti vanhu vakauya. Uye tichitarisa zuva ranhasi kudai so, nhamba yedu inowanzokwira as days go on. Nhasi yanga ine zviranga iri Monday, chipiri chari china shanu, patinonosvika kuna Saturday Sunday, aiwa, vanhu vane vauya nouwando hwavo. Saka tirikurudzira kuti vanhu ngavarambe vachiuya kuzoona vasungwa. Vasungwa vamuna vakadai ava vane zvinovanesa zvakawanda. Saka mukauya mukagara navo pasi, uye kana mauya kunoku mukaona pane zvamuri kukonana nemhuri, tiripo isusu veRehab, tine chaplains zvakare yakamira kuti inogara nemupasi yogadzisa matambudziko ewaya. Kana vana vane machallenges ekuona mafees, ndonguva yekuona kuti ndeapi mastakeholders atingatsvaka anogona kuita sei kubatsira vana vavo kuti vana vaite sei paite continuity. Saka ndo chinangwa cheFamily Week. Uye chinangwa cheFamily Week takaipa ndingati kaviri pagore. Iko zvino izvi tichatsangana futi muna December, asi madheti tinenge tichikuudzai kuti uyai musangane nevadikamu venyu, uyai musangane nevana venyu, uyai musangane nevarume venyu, uyai musangane namadzimai enyu, muwane nguva yekutandara muchidya muchibika. Mune muchidya pasina ari kusupervise, makagara muri pakona venyu megani muchiita madiro enyu moga, ndechikokudzai kuti muri kuitei, asi chikuru ndechekuti munenge muchiita zvinhu zvinodiwa nemutemo wecherechete makasununguka. Thank you very much. Ndafarisisa zvokuti
BP yangu yaderera ndichiona muzukuru wangu akasununguka. Saka mufaro wakawedzerwa wedu. Wakawedzerwa ikuna zvekutamba. Ndofunga gogo tiri kunzwako munonzwa kuti kujeri kunodyiwa sadza rine simendi kunozorohwa vanhu muchiona muzukuru wenyu pane ere zvamuri kuona zvachinja pautano hwake? Ndikutoona kuti akatosimba kudarika ini gogo vake. Saka ndati chitomuti kozvo watosimba uri munhu akandatojaira gogo. Saka ndiri kungofara ndachitofunga kutara ndichibva kumba ndichiuya kunoga ndinoona akatoondesa zvokuti handidyi sadza kana kumwa mvura. Saka aiwa ndakasununguka. Aiwa, tinotenda gogo. Regai timbonzwawo vamwe vakuita mukoma muzara nhasi. Maita hiyo. Tinotenda. Mama makadini? Aiwa, tinani. Ndaona nhasi mauya kuzoona mzee hanzvadzi ndimukoma ndiani? Mwana wenyu. Murunzwa sei muchisangana neigotyo idangwe chichenji? Idangwe. Musangana nedangwe renyu muzara nhasi murunzwa sei? Handi kufara. Kufara singaiti ndikuona mwana wangu anitori neutano. Ndaitomuudza kuti utano hwauinaro neganda rauinaro vamwe kunzewo kwavanhu. Ende ari kusimba. Ende iye andiudza kuti adzidza zvakawanda ari mumuchena. Imimi sevanhu vari kunze yakakushira zvakadii zuva refemili? Zuva iri ndikarara katondinonokera paakatondiudza kuti musi wa6 ndandakabatikana hangu nezuva ndakuuya patini nhasi ndatotsvika ndoona mwana wangu. Ene nei ndichitoda kutoya everyday kusvika pazvinopera kusa ndinamai vanhu zvakufara. Aiwa, zuva nderesvondo nderenyu mama. Kubva nhasi kusvika musesande nemuchingouya chete mari yenyu yebhasi. Aiwa, tinotenda mama maita basa. Regai ndinzwe kuna mukoma kuti vari kunzwa sei kukutwa nehama dzakadai. Mukoma makadii? Aiwa, ndaona kana skini yatarwa nagogo kuti iri kubwinya chokwadi. Murunzwa sei kukutwa nehama kudai? Zvinofadza kufara kuti mwana wangu waikutaura pasina kunzi time out. Rakakoshera zvakadii? Zuva rakakosha because unokwanisa kuudzwa zvese zvinoitika panze uchivaudzawo mararamiro tinotenda mukoma. Hanzvadzi yangu yandishanyira nezuro vangu vatombotipanda teritesi saka kutodzwa kachisa kamukuru kangu aka kaichemera kuti kandoona security kwavari saka vangoya vari besena saka tiri kufara ende totenda zvisingaiti vakatitendera kuti tinge tisaone kuona hama dzedu. Aya tovatenda nevaramba vakadaro tiri padiki padiki hama dzedu timbopota tichigara nadzo pasi tichionesana kana ari mapepa anenge aida kuitwa tokwanisa kunyatsotaura takagara pasi vachizivisawo kuti zvanenge zvichifamba sei. Saka naiwavo chizekwa ndotenda kuti nevari panze dai vachengetedza panze nekuti shuwa panze ukapasiya panovhomedza kuti padzoko. Saka vari kubata nezvevanhu vachengetedza panze. Tenda ndaida kunzwawo kuti chirongwa chefamily week chakakoshera zvakadii? Chirongwa chefamily week chakandikoshera zvakanyanya because ndopandoonawo mukana wekuonawo namai vedu vamwe vanenge vari kumusha. Saka chakatikoshera kuronga zve zvakakosha zveupenyu. Ndatoona sekuti chirongwa chefamily week chakatikoshera. Ndazwa musanangura nhau yekuti muzukuru auya pane chete neamai. Mama nemhuri here kumba? Kumba ndine mudzimai. Vati vauya here sofa kana kuti vachazoya kubva kunana wenesi? Havasati zvavo vauya asi tarisana kuti yako pamwe. Mushange kupinza ngeri mushai? Musha ndePTC netewa. Makapinda nguva ipi uye makatoa nguva yakareba? Makapinda Juni 2024. 14 Juni 2024. Asi tichingori kubanza. Tozoti kune vamwe nhasi vasina kutowana mukana wekushanyirwa. Mashoko enyu kune hama dzakadaro ndetiri? Chokwadi kwete kuti vasina kushanyirwa nhasi. Vasingatoshanyiwi vachose. Saka eshe taikumbirawo kana vanokwanisa kana kubatsirawo kana madhona kana chii vanongova vachibatsirawo vamwe vasungwa vasina vanovaona. Chokwadi vose kana zvekupfeka kana chekudya chaizvozvo vanenge vachidawo kupotawo vachibatsira. Saka ndinongoti vari panzewo
Mazuva kune vasunga vari kumajepa izike vangovarangarira mari aizokwanisa kumakomborera zvakanyitaura kuti vari panze shuwa vauyewo nevamwe vedu vari panapa vari kutambudza. Tinotenda mukoma. Sisi makadi tiri nani ndaona mauya kuzoona bvudzi zvaiva tinobva kufara takatandara navo tichitaura nyaya tsoudza zvikuitika kunze fiwo yakakwira chief azodai matsika azodai tinoudzawo zvikuitika kunze takagarawo navo tikatovaona kufara semunhu ari kunze kana kuti semunhu ane hama yake mukati meusimba. Family week yedonzvo rakaiswa neswa kuprison declarations rakakukosherai zvakadii imimi vari kunze? Yakatikoshera zvakanyanya kozi ndo patinoona nguva yakareba yekutaura navo, nguva yakareba yekuvaona, nguva yakareba yekurukura nyaya tivaudzawo zvinoitika kunze zvinoitika nakumusha mashoko enyu kuna mukoma maona machinja here kana kuti zvamakavasiya vari ndo zvavari? Zvatikavasiya vari ndizvozvo. Hapana vamaona pavari kurwara here kana? Hapana varwere, tinongovasimbisa kuti vashingi vapedza makore avo nekuchinjawo kana vazobuda vazive zvinhu zvekutamba nazvo zvinosingadzadzosera mukati futi vazive zvinhu zvekutamba nazvo vakuziva mutemo vega nhokwa dzakadaisa dzinosungisa dzakadaisa suti kana vakuda kunze vasazowanikwanikoka kuti tinotenda sisi vaine zvarakanaka. Tinotenda. Right, panapa tatsikwa nevaenzi handitika makapfeka kala yavo yenyu imuri kuona kala iri kumberi kwenyu handitika zvino zvazvinoreva handitika. Right, pakati pedu panapa tina madhamu ava muri kuona ava ndo pane chinongwa chinyuwani chakaiswa nehurumende chakaiswa neprisons handitika pamusoro penyu imimi kuti muvandudzike mupinde kwamukabva kwanditika pane zai dziri kushandwa nadzo saka nedziri kutengewa mina vanhu amadhamu ava inonzi pathway to reintegration foundation yamunoona kunzi parefu iyai vachaisa kutsanangurai zvakakwana pamusoro payo. Saka kana wazoibhenefita pairi aiwa panapa tina namadzibaba handitika kune vasati vaona mwari anonokwedza kubudza nemunhu waunoona everyday iye wafa kwamwana akamira apa asi kune vamwe vanhu kuti wakaona waona mwari ngatise mako mudenga atandai avo zvaane order womani saka vanonzi Dr. Mudzamiri ndo vanhu vachairperson weparefu yatataura nezvayo iyai zvokuti ndichokwati word rega rega vachataura pamusoro peparefuka rinokodzera kuomberwa maoko bo zvakakunakirai. Makadikwa nababa paista zvakanaka here? Aiwa, ndakamiririra board rese repathways to reintegration rinova iro donzvo rakatangwa namukuru wedu Commissioner General Chiovhu. Vaona kuti zvakakodzera kuti imimi muri munomu pamunenge magara munomu nguva yamagara pamunozobuda mumba pamunozobuda munomu makuenda kudzimba hamufaniri kunge muchitangira panzvimbo yamanga muri munomu munofanira kutangira nechepamusoro. Saka parefu yakagadzirirwa kuti pamunobuda mumba pamunobuda kuno kupaipai makuchienda kumba munofanira kutambirwa either munotambirirwa muchitambirwa mumacommunity. Pane aya tichagadzira anonzi macommunity correctional centers ekuti munosvika motambirwa dzimwe nguva anonzi mahalfway house ekuti motambirwa kuti muchibuda munomu anenge asitorina kwekusvikira but tinechida kuti usvikire pekuti unotambirwa wogeza-gezawo pamwe wakasiya mukadzi kumba pamwe wakasiya vana kumba pamwe wakasiyawo kana kuti vanhu haudi kuti usvike wobva wasvika uchingori netisheti yawakabva nayo. Toda kuti musvike kumba muchiratidzika makagwinya muchifara muchionekera dzimweni dzenguva uchitosvikawo uchitangira kuenda kubasa.
saka ndo zvakagadzirwa paref kuti pamunobuda munomu magariro mune maita munofanira kudzokera kudzimba kwenyu muchiratidzika kuti aiwa zveshuwa ndinogona kunge ndakapara zvangu mhosva yangu asi ndadzoka ndamunhu munyowani ndadzoka ndagadzirikana ndosaka tichiramba tichiunza zvirongwa zvakasiyana-siyana ndandichiudzwa naofficer in charge nhasi pandiri kuda kutenda officer in charge nebasa ramuri kuramba muchiita vangu vachitaura vakati hanzi zvoni wiki resei rapfuura kwakauya maminista machii vachinamata vari munomu ndo basa reparef ratine tichiita ndo ratiri kuramba tichikurudzira kuti ana madzibaba pavanouya tiri kuunganidzawo kama yekuti reintegration iyaya hamufaniri kufila kuti nekuti muri munomu zvinhu zvatobva zvatochinja hamuchasangana nevamwe hamuchanamata nevamwe hamuchaseka nevamwe tinoda kuti mumeke shuwa kuti even muri munomu hama dzenyu dziri kunze dzinova isusu tinouya tichisangana vakawanda munoziva kuti aiwa hatisi munyowani pano tinogara tichiuya saka tinoda kuramba tichiumba ukama ihwohwo so that pamunobuda mabusiness community atiri kutaura nawo anokwanisa kukutambiraiwo just because wagara muprison hatibhilieve kuti nekuti wagara muprison unofanira kushayiwa basa nekuti wakambopara mhosva izvozvo hatizvibvumire separef tiri kuti muri munomu ana madzibaba vachiuya vachitaura nemi vachishanda nemi vachikuzivisai mwari vanouya vachiparidza vemamwe machechi vachiuya vachitaura nemi vachikuzivisai mwari pamunobuda munomu munobuda muri vanhu vakasimba vane pfungwa nyowani vane zvinhu hobho zvavanenge vatarisira kuti ndo zvavanoda kuita saka tine mapurogiramu akawanda eparef acharamba chiuya nawo asi nhasi tiri kufara kuti aiwa tadzoka zvekare navo madzibaba anigel saka ndokumbira kuti ndichisira kuna officer in charge ndo vachakuudzai muenzi wedu zvekare and then pane zvakanaka zvichataurika officer in charge vasati vauya Degree Mashuma ndoda kutenda mese nekungana kwamakaita ndoda kutenda zvekare Johan Masowe yeku10craft ku-DZ ndo yauya zvekare kuzodzoka kuzonamata nemi pane Johan Masowe DZ inotungamirirwa nababa Nigel vava yekwamusana tichienda kuShamba Road saka ndokumbira kuti mugamuchire vaenzi vedu nerudo muchifara muchiti vadzoka zvekare kuzoswera nemi nhasi ndatenda zvangu faro kwamore ndovimba tadzoka kuti tisangane zvekare handiti vanovimba tadzoka kuti tisangane zvekare makasara zvakanaka here vari kufara handisimudzei maoko vari kufara ngatisimudzei maoko faro aiwa tinotenda tapiwa nguva pfupi vanotenda tapiwa nguva pfupi takaonawo zvakakodzera zvekare kudzoka mumusha wedu uno tichisvikonamata tapedza kunamata Mwari obva atitungamirira tine zvishomawo zvatauyawo takatakura futi nhasi toziva makawandisa chaizvo mese chido ndinacho asi handina saka ndakwanisawo kuwana mbudzi dzinokwana kuita 4 kunyangwe dziri shoma hadzo nemwe misi tikadamburira tokwana tikadamburirana tinokwana faro saka tauya takatakurawo futi takatakura tichitendawo mukuru wedu officer in charge pano uyo murume anogona ane magirazi ngambouya pano Degree Mashuma waitire futika zvamakaita paipai unzimboita zvamakaita paya Degree Mashumani aiwa musikufara kane boys Degree Mashumani kana kumana chinwani madzibaba vari kupaita saka hapana anogona chaizvo vambotaura kuti handina zvangu vambotaura kuti havana zvavo asi
takwanisa kuyonda katakura hwani zvaro jongwe. Vakwanisa kuya vakatakura hwani zvaro jongwe. Hwani zvaro chii? Hwani zvaro jongwe. Rekungopo officer in charge kuti officer in charge muri kuita basa. Rekungopa officer in charge. Saka ndo zvatakwanisa kuya takatakura. Ndo zvatakwanisa kuya takatakura. Saka Mwari achazotikomborera tono zvizhinji touya nezvakakura. Mwari achatikomborera toona zvizhinji touya nezvakakura. Aiwa ndo mashoko angu chete. Ndo mashoko avo chete. Ndonombodzidzirawo slogan yemunomu. Vanombodzidzirawo slogan yemuno. Yandanzwa ichiitwa nababa. Yavanzwa ichiitwa nababa. Anzi degree mashomani. Aiwa musikufara boys rangu hey. Degree mashomani. Aiwa hapana boys kufara. Kufara tena. Leo vakazutara murumoyo. Aiwa tinotenda. Tinotenda. Akomana, izvi zvaitwa zvinodakadza izvi. Pane pandaona pamamujisara pai kahwani tese mudenga. Ese kahwani 1 2 3 go. Kamwe. Muri uchi wakomana. Iwe Terera Jetro Dotso Simbarashe Dotso Mauvini Mchezi Dylan Matikwa Mauvini Mchezi Bodispawa Shavi Tongai Mupati Taurai Nerwande Pita Manzira Panue Utengende Daniel Mukarume Ronald Bango Desire Mafaro Tremo Zakata Knowledge Kashawa Prince Muchemwa Sonza Tawanda Bright Yera Musa Saini Botfes Magura Albert Mufude Jacob Sibanda Clement Manyika George Marufu Masimba Chirai Weston Usea Promise Tuntero Keith Ranje Prince Mukau Ronald Wenya Ruimbo Kaedeza Chapenga Mirirai Ata Edwin Koe Red Chinebiri Eterera Simbarashe Dotso Nelson Muchangwa Potifa Sawaka Mafiosi Tongai Tinashe Timire Tapiwa Pita Mushore Gabriel Banda Lamek Limbikani Taimoni Rumungwe Lord Jigudugudze Albert Nzira Matthew Muchengwa Blessing Tigere Dominic Kanenungo Christopher Camelo Raymond Andrea. Right, maanza pasita ya nditika. Ndivano vasuja nyama yembudzi ivava. Wakomana wanzwa mastawo mosimuka makanyarara muchienda kuground unonyoresa masta makaenda mavisit makanyarara. Rufaro takungotambidza mashefu edu tichimba haleluya haleluya. Baibai takaimba zvinodadisa chaizvo. Pane mukomana imba uyoyo. Pane baba vaya vaimba
Abadzanyero. Vari kusimuka ngasimuke takanyarara. Iwe terera Chengetere chipianiso ndichengetere chipianiso chengetere chipianiso ndichengetere chipianiso chengetere chipianiso naka yemudenga chengetere chipianiso naka yemudenga chengetere chipianiso chengetere chipianiso chengetere chipianiso chengetere chipianiso naka yemudenga chengetere chipianiso naka yemudenga chengetere chipianiso chengetere chipianiso chengetere chipianiso chengetere chipianiso chengetere chipianiso naka yemudenga chengetere chipianiso naka yemudenga chengetere chipianiso chengetere chipianiso chengetere chipianiso chengetere chipianiso chengetere chipianiso naka yemudenga chengetere chipianiso naka yemudenga chengetere chipianiso chengetere chipianiso chengetere chipianiso chengetere chipianiso chengetere chipianiso naka yemudenga chengetere chipianiso naka yemudenga chengetere chipianiso chengetere chipianiso chengetere chipianiso chengetere chipianiso chengetere chipianiso naka yemudenga chengetere chipianiso naka yemudenga chengetere chipianiso chengetere chipianiso chengetere chipianiso chengetere chipianiso chengetere chipianiso naka yemudenga chengetere chipianiso Tiverengwena baba tiverengwena virosi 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 akomaeerera tiverengwena virosi ngirozi iri kutiverenga tese wana baba tiverengwena virosi tiverengwena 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 baba tiverengwena virosi baba tiverengwena virosi tiverengwena baba tiverengwena virosi tiverengwena baba tiverengwena virosi tiverengwena baba tiverengwena virosi baba tiverengwena virosi tiverengwena baba tiverengwena virosi baba tiverengwena virosi tiverengwena baba tiverengwena virosi tiverengwena baba tiverengwena virosi tiverengwena baba
Wakomana zvisinei hanzi pari zvino tokumbirawo pauri papo wongotenderera takatarisa kumabhazuva makacreata space pawakanamatira that day apapo wongouya woisa muteuro wavo wongokusha. I think ndofunga zvinenge zvapera saka tokumbirawo mungovhure apapa wakwanise kuenda kuita nyengetero pamberi apa tendeuka kutaura wakomana vakanyana ari Gari vagwe Betelehema, Gari vagwe Nemweya, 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 Gari vagwe Betelehema. Munhu wese izvozvi anofanira kumbopinda mumweya onamata akazvipira zvinhu zvinokufambira zvakanaka saka izvezvi tava kunamata vanhu ngavapfekwe nemweya werudo wekunamata zvose zvinodzima nokunamata zvakaipa tichapfugama tonamata kuna Mwari tatenda Haleluya zita renyu Baba nere mwana komana nere mweya mutsvene Mwari Baba Samasimba Jesu Kristu weNazareta musiki musimboti wedenga nenyika tapfugama varanda venyu kushevedzera mbiri huru muteuro kune Baba Gabrieri namaikoro vatungamiriri vengirozi nemweya kudenga nepanyika tichiti Gabrieri namaikoro gamuchirai muteuro muende nawo pasiwo guru pana Mambo Pita vakapiwa kidze denga nekutenda kwavakaita Mambo Pita zarurai suwo guru redenga netsitsi nerudo nemutsa Mambo Gabriel vapinde nemuteuro vanosuma pana Jesu Kristu murumbwana gamuchirai muteuro muende nawo muparadhiso dzvene raBaba rinoyera rakapoteredzwa nechita chengirozi dzevana vacheche dzine mbiri 490 nemwenje minomwe inoraro pfuta siku nesikati chivirikidza umambo hwaBaba kumusoro kudenga uko kunofarwa nekuimbwa hosana Gloria haleluya ngavhare piyo katatu kemisi isingagume
Zvinochinzwai Mwari Baba tatenda tanamata. Tinosiya kushevedzera mbiri huru muteuro. Makomborero enyu murumbwana Jesu Kristu Dhambureta. Mwanakomana wakabayiwa mhiri yegungwa nemaJudha. Asina mhaka yakanga akapara. Vaidurira tsitsirudo unyoro kuwadzana kwemweya mutsvene. Mweya mutsvene watinoraro-chemera siku nesikati. Daiwaputsirwa mukati mehana dzevarandarume nevarandakadzi. Vanokutendai nevasati vaziva kukutendai. Kuti tose tigachidzwe kupona katatu kanohera kemizi isingagume. Ngatisimuke tose. Tipe rukudzo kuna Mwari. Tsitsi. Rudo. Runyararo. Tochigara magariro atatakaita zvedu.
Munhu wese izvozvi anofanira kumbopinda mumweya. Onamata akazvipira. Zvinhu zvinokufambira zvakanaka. Saka izvezvi tava kunamata. Vanhu ngavapfekwe nemweya werudo wekunamata. Zvose zvinodzimana kunamata zvakaipa. Tichapfugama tonamata kuna Mwari. Tatenda. Haleluya. Zita renyu Baba nere Mwanakomana nere Mweya Mutsvene. Mwari Baba Samasimba Jesu Kristu weNazareta, Musiki musimboti wedenga nenyika, tapfugama varanda venyu kushevedzera mbiri huru muteuro, kunemi Baba Gabrieri naMaikoro, vatungamiriri vengirozi nemweya kudenga nepanyika, tichiti Gabrieri naMaikoro gamuchirai muteuro, muende nawo pasiwo guru pana Mambo Pita. Mambo Pita vakapiwa kidze denga nekutenda kwavakaita. Mambo Pita zarurai suwo guru redenga netsitsi nerudo nemutsa. Mambo Gabriel vapinde nemuteuro, vanosuma pana Jesu Kristu. Jesu Kristu murumbwana gamuchirai muteuro, muende nawo muparadhiso dzvene raBaba rinoyera-yera, rakapoteredzwa nechita chengirozi dzevana vacheche, dzine mbiri mazana manomwe nemakumi manomwe nemwenje minomwe, inoraro pfuta siku nesikati chivirikidza umambo hwaBaba kumusoro kudenga, uko kunofarwa nekuimbwa hosana Gloria, haleluya. Ngavhare piyo katatu kemisi isingagume.
wakapa kuti vanonamata baba muchavatekedza ukati mukuona munorwara kuchasira navo vakamuzvita kunana paulo asi vazumisira vatenda vamuri mari vakavarirwa saka ava vazere mumusha munogara vanozvitsira vachichema ore jena titungamirire gekurona mambo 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 ore jena titungamirire gekurona mambo. Zvinochinzwai Mwari Baba tatenda tanamata tinosiya kushevedzera mbiri huru muteuro makomborero enyu murumbwana Jesu Kristu dhambureta mwanakomana wakabayiwa mhiri yegungwa nemajudha asina mhaka yakanga akapara zvaidurira tsitsi rudo unyoro kuwadzana kwemweya mutsvene watinorarochemera siku nesikati naiwaputsirwa mukati mehana dzevarandarume nevarandakadzi vanokutendai nevasati vaziva kukutendai kuti tose tigachidzwe kupona katatu kanohera kemizi isingagume. Ngatisimuke tose tipe rukudzo kuna Mwari. Tsitsi, rudo, runyararo, tochigara magariro atatakaita zvedu. Komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukanda Komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe mukana.